And Mono, your thoughts on artists endorsing politicians and political parties in general? I think it's just said with the Zimbabwe politics that the Bhora Rechikweshe. Ukajiwa kunotora Bhora kwenda kumba. Arikutamani wangu expressa a view yausingawirira nayo unotora Bhora kwenda kumba. Ukangowaurwa zvausingafadza kana kuseka kutotora Bhora kwenda kumba. Though the type of politics that we have in Zimbabwe is very immature politics. We always say tamu era ye free speech, but it's very sad with many times in Zimbabwe, the same champions of free speech are the same champions of intolerance. Because intolerance do kuti wasupportere party A, usingasupporte yangu party B. Ukasupporte yangu inini ndutaura pamberi newe chichi free speech, ngataure free speech munisi ndabvunzutaura but kwangu supporter yandisingasupporte inini watomuna wakaipa, you are thinking with your stomach and everything. I think everybody should be allowed to choose party yada supporter. Ukata some states vana Kanye West akaendosa Trump, Jay-Z nemukadzi wake akaendosa Hillary Clinton. Hapana munhu akambotaura kuti takunopisa ma-CDs enyu, hatichauya kumashows kwenyu futi. People just come because they are politically immature. But in Zimbabwe tichine politics dzebhora rechikweshe. Well, it's intolerance, and intolerance is one element inoratidza kusadzidza. That's why many times I question because education is divided into two. Pane education inodzidzisa critical thinking, solving problems, innovation, and kugona unatsofunga zvakanaka. Kwoita education inongokudzidzisa kugona kutaura English nekugona kuverenga nekuita conformer. And I think but no celebrate literacy in Zimbabwe, we're just celebrating kugona kutaura chirungu. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.